Vadikani nangaruvanze yebhuku rakanyorwa naMai Samba, Understanding Relationships. Munoziva kuti kudini kudanana ibasa, rudo ibasa, kusumudzirana ibasa. Kabhuku aka kana kuti zibhuku iri kana kuti bhuku amene kuti munokadaidza kuti kana kuti munoridaidza kuti zviri kwamuri iri jira kufuka kana kuwaridza $20 chete. Kana muchida kuziva kuti munoriwana sei, tarirai kero dziri kufamba apa, mugotarira nhamba dzefoni dziri kufamba. $20 munenge manyanzvi muchizvinzwira, muchizvirapa zvikuru sei munyaya dzewanano, dzekudanana, dzekuyanana nekugarisana. Understanding Relationships with Dr. Rebecca Chisamba. Vadikani, mufaro wangu kusangana nemi pachikuva chemhembero chinoberekwa naMai Samba Show. Chirongwa chinotipa upenyu, chirongwa chatagara tinacho mukati memhuri dzedu nemukati menharaunda. Hatigone kupinda muchikamu chanhasi tisina kutenda dande mutande. Ndo vanotipa masaisai kuti tigone kukurukura pasi rose. Mai Samba Show is powered by dande mutande. Nedande mutande zvinoendeka. Nai rambai muchitandadzana nesu. Nhasi pano zvuya zvakawanana. Kana tichitaura mutsumo dzedu, mumadimikira edu, munyaya dzedu dzetsika nemagariro tinoti zvuya zviwanane. Asi pano zvakawanana, rambai muchitandadzana nesu. Tisati tapinda muchikamu chino, regai ndiendeka kune zviye zvamunoti macomments. Regai tiverenge timbonzwa kuti vakanga vakabatana nesu. Asi apa takanga tiri kukurukura nechikomana chechidiki chinonzi Denzel. Uyu ndiye Ezekiel Masiyambiri. Wakadi yako Ezekiel, tinoimba kuti unofara. Hanzi makadi yenyu mai, ndinofara kukuonai muchitaura nevechidiki ava. Munondigonera. Ndinovafarira kavazukuru vangu, vana vangu. Saka kubereka kwemumwe kubereka kwangu. Saka ndichivafarira. Yechipiri iri kubva kuna Stella Mashandudze. Makadi Mai Samba. Hanzi anogona mukomana wechidiki uyu Denzel. Mukomana wechidiki asi anogona zvikuru. Tinovimba kuti ikoko muri kufara, ikoko muri kuita zvinogara zvakadaro. Regai ndimbotanga nekukuchingamidzai mese pamwe chete. Makadiko baba namai? Aiwa, ndinofara zvangu kwabviwa kwakadii? Kwakanaka zvikuru. Ndizvozvo. Regai titange nababa nhai. Ndo divine order. Kuti totanga nababa. Ndinoziva kuti tine mazita akawanda. Mamwe ndeepastage, mamwe anongori emadunhurirwa. Imimi ndikakuti inini zvisume kunyika. Zita rako unonzani? Zita rangu ndinonzi Elad Tafadzwa Cherai. Ndo zita rose iro riri pachitupa. Hakuna remadunhurirwa? Remadunhurirwa ndiMinister Elad. Ndo razara rinozika mwana wazhinji. Ndizvozvo. Saka uminista uhu ndewe madunhurirwa? Ndewe madunhurirwa. Indanda kutoti fata. Asi hangu ndiri mufundisi. Ndakatoenda kuchikoro. Ndikatograduata, ndikatoordainwa. Ndiri mufundisi. Saka magara muri baba. Nokuti kana muri baba muri mufundisi hazvina mhosva nezera. Nekuti munongotifudza. Aiwa, tinotenda. Ndouya kwauri iwewe zimandara. Nokuti dzimwe nguva ndingochishamiswa kuti iyeni ndini zimandara. Asi ukataura munharo, ukatarisa munharo kutaura newe, unonyatsoona kuti ari kubvepi. Nambobvunza zviya ndichitaura kuna baba kuti mazita anowanda. Iwe unonzani? Ini ndokuberekwa ndinonzi Sharon Manyonganise Cherai. Ndizvozvo chaizvo. Aiwa makorokoto. Kore madunhurirwa? Handina. Pada urizive. Vamwe vanongotiti Minister Elad and Sharon Cherai. Aiwa, tinokutendai nekunge muri pano. Mambunzwa patakurukura paenda taura kuti vanhu vazhinji vanoti zviuya zviwanane. Asi pano apa mese muri vaviri munoimba setsuri. Mukaona takudaidzai pano. Matizunza. Saka takati vana ava vangauye timbunzwa nhurundo. Ndinoziva kuti hamuna kungofuma pastage. Zvakafamba sei kuti tisvike pekuti munoimba? Kwandiri inini zvakabvira ndichiri mwana mudiki. Ndokwa zvakabvira ndaingoimbiswa muchechi zviya zvokunzi uchiri kadiki uchiimbiswa muchechi. Asi ndichiimba muchechiwo ndakangokurawo ndokuramba ndichingoimbawo muchechi.
ndokuzotiwo rimwe gore ndaona rimwe boka raiitawo zvekuimba izvozvi ndokubva ndati regai ndibatane nawo. Ndopandakabatanawo nawo ndopandakazosangana neshamwari yangu iyi. Tichapinda mai nokuti nyaya dzekusangana nozamba nodzifarira chokwadi ndizvozvo. Ndouya kwauri Sharon, imboni pakanoronda kekumashure nekuti hauna kungotanga wapa stage, zvakatangira kupi? Sezvambotaurwa nababa, tisu vaya vaingonzi kunonyorerwa kapepa nababa kuti nhasi muri kunoshumira musi weSunday kuchechi. Saka takatanga tiri kuchechi, ndiri primary school. Kusvika kusecondary school takanga ndakuma praise and worship, provincial praise and worship, nekuzopinda muboka taura nababa kuti ndoma vakazondiwana ndiri. Ndizvozvo vakakuwana here kana kuti makawanana? Angatimbosvinzwai vakafamba sei? Ava vakava pati yeboka racho kare. Ndisati ndatombo ndaitovaonerawo paTV sezvinoitwawo nevamwe vese. Rimwe gore ndichionawo ndisati ndatombo joina boka iroro. Ndobva auya savaimbiswa 1-1 vachiimba. Ndobva asvikawo ndobva aimba ndikati Mwari uyo ndandipawo uyo munema ndigonera. Wakanzwa magetsi? Ndakanzwa magetsi kachiri kamusikana kadiki. Ndikakaonawo ndikati Mwari ndinorangarirawo ndichingobatana neboka iri. Ndakabva ndangoswederawo padhuzewo chiswederawo. Vanenge vari vanhu vakuruka sevanhu vanogara vanga vagara vachiimba kare. Iniwo unenge uri mutsva unenge usinganyatsozive kuti zvinofambiswa sei. Ndaswedera unenge uchitya zvakare kuzvinzi vachinangwa chavo ndechei vakaingeya ndizvozvo. Asi aiwa tinotenda Mwari ndakazosvitsa shoko vakazobvuma rikagamuchirwa. Aiwa tinotenda aiwa ndo makuru kutotadzwa chizukuru chichichema ototambudzika kuti aiwa yamusai mwana chichema zvinonzwisa tsitsi. Aiwa tinotenda. Ngatiendewo pauri iwewe, wakapinda sei mukuimba imomo? Noti tinoziva kuti kazhinji dzimwe nguva tinoshaya rutsigiro rwakakwana rwekuti tinyatsoimba. Dzimwe nguva kuimba kweshumiro kunosiyana nekuimba kwekunyika. Saka iwe wakazvifambisa sei? Mukuru weboka iri around 2011 ndopa vakandionawo ndichiimba mune group representation yaifana kuita conference mu National Sports Stadium. Vakabva kuti unoda here kuti unge uri part of the group. Pandapinda saka ndokutotanga kushanda navo ndobva vazotiisawo maalbums angu 2 andakaita nawo imomo, asi ndinge ndiri part of the group as well. Ndizvozvo wataura pamusoro pemaalbums awakaita. Kana muchinge muchiimba muri kwaya kana kuti muri chikwata, zvinogoneka sei kuti Sharon ane album rake kana kuti Elad here kana kuti Elad ane album rake? Zvinogoneka sei imi muchiimba zvinenge zvekukutsirana? Vane studio yaiva nayo, saka kustudio kwanga isingori kuti munhu wese ari mukwaya anofanira kungopinda kustudio ikoko. Vaiselectawo amongst vanhu vanenge vari mukwaya kuti uyu anenge ane chipo chiri zimuonero avo, wobva wangotouya tiite maalbums kustudio. Ko iwe wakamboitawo here iwe? Asi munozakana muina amai kangu ndokwamune makunzi iwe majara kunzi imi. Chokwadi aiwa zvakangonaka. Ini wakandiitawo zvimwe chetezvo. Ndikatoitawo rangu. Ndikatsikisawo album rangu 2017 rekutangawo rinonzi Atmosphere of His Presence. Ndakatsikisawo saka chinhu chekuti unenge uri muboka imomo asiwo iye semukuru ndiye anongoti iwe chimbouya. Kune vamwe vakaitirwawo asi vandonyanyoziva vakanyanya kuitirwa ndimai ndio vakaitirwa nokuti of course chipo chavo chakakura kudarika zvevazhinji vataimba navo makore iwayo. Ndizvozvo ndo makorokoto chaiyo, nokuti kana inini pandakateerera izwi rake ndakati kubata kwaMwari chaiko, nokuti munenge muri kushumira. Ndaona munoimba mese muchidini. Vamwe vazhinji vatinombokuru navo vanonzi maisamba zvekushanda nemukadzi wako kana nemurume wako zvinonetsa, nekuti dzimwe nguva zvinokanganisa masystem. Munenge mabva kumba pamwe zvinhu zvisina kumira zvakanaka,
musviko munozvifambisa sei? Ngandingotanga nemunhukadzi, munozvifambisa sei? Zvinonyasha mukati nechekutanga nekuti panoshandidzana vaviri muchibva kumba kumwe chete kunetsana kunogona kuwanika, kusanzwisisana kunogona kuwanika, ende kusanzwisisana kunobva pakutoti pane mumwe anenge achida kukura musoro kudarika mumwe ipapo. Saka pane semunhukadzi kutongozovawo kuti ava ndibaba kwese kwatinenge tiri, even kana ndikanzi ndiri pakuimba iwe vachitoti iwe unoimba kundidarika, asi kuziva place yangu nini kuti mumhuri inoyi, mumarriage inoyi ndiri pasi pababa, which is submission. Wakazviwanira wakazviwanira tenda baba wakagona kusarudza chaizvo. Iwo unozvionawo seizvo kuimba nemhuri yako zvakakunakira here kana kuti zvakadi? Ndoziva kuti dzimwe nguva pakuimba munosumuka mese muchifamba muchienda, ko hamuzofunga here kuti dai amai varipo vambosara nevana, kana kuti dai tanga ndauya ini ndega, kana kuti iumbu chidai baba vambosara nevana? Panyaya iyoyi munoiona sei? Munozvigaradzira sei izvozvo kuti chikero chenyu chigadzikane? Amai Chamba, vakuru vedu vanoti kugara nhaka wona dzavamwe. Tichikurawo tiri vadiki tine mifananidzo yakanaka yataionawo. Ndichapa nditenderei ndipe mufananidzo. Ndizvozvo pamuda kutotaura wandinoda kutaura wababa naamai Charamba. Haleluya. Ndo mufananidzo wakanaka kwandiri wandakaona ndikayemura. Saka munhu anogona kutoshandidzana nomudzimai wake zvakanaka. Ende vanhu vekutiwo ndakawanawo mukana wekuti unopota uchimboti apo neapo uchimbonotaurawo nawo uchivaona uchitarira upenyu hwavo pedyo, nekuti kudzidza chete hakusi kudzidza kwokungoudzwa zvokuita, pamwe pacho unodzidza nekuona uri kure. Saka ndaingoonawo upenyu hwavo ndikayemura ndikati hapana chakaipa ichi. Zvamataura ichokwadi kuti unenge uchitiwo kumba, unenge uchiti pamunombobuda paya mabasa anowanda. Ndizvozvo. Umboto pamwe pacho unenge uchiti vana vanozosara, asi vana vanochengetwawo naMwari. Zvimwe zvacho pamwe pacho tinoenda tese, pamwe pacho munosara, pamwe pacho anomboendawo kana aine mabasa wake anoendawo endombosara nevana. Zvimwe tichingodaro, asi indakazviona sezvinhu zvakanaka. Kushanda kwandinoita naye kwakanaka zvikuru, pakuti semanzwa sezvamanzwa zvaataura, iniwo sababa ndinomupa nzvimbo yake. Kana asviko pane zvaanogona zvandisingagoni ini, handirambi ndichida kuratidza kuti ndinozvigona. Aiwa, ndinongotiwo amai apa ndimunozvigona chiitai. Ndizvozvo regai timboudza vadiwa vatariri nevateereri, muri kuona sei rudo ruri pano? Muri kuonawo sei kuwanano iri pano? Pane dzidziso yabuda yakasimbarara, zvanzi ngatipananei nzvimbo dzedu. Mai ndimai, baba ndibaba. Munhu wese akatora nzvimbo yake, kukakaritsana nekukakatana kunoita kushoma. Tisati tapinda mune dzimwe nziyo dzenyu dzakandifadza, ndakida kuti nditi ndinoziva kuti kuimba hakusi kungoshama cheteka. Kuimba kune zvakawanda zvinodzidziswa. Inini kwandobva uku ndakambe ndiri mudzidzisi. Saka taitoti nemuromo wacho unofanira kunge wakaumbiridzwa, nezwi racho harifaniri kunge rakweshwa nechiparo. Aiwa, zvese izvozvo izvi muchiri kuzvidzidza here kana kuti mune munhu anokudzidzisai? Nekuti togona kunge tichiimba asi zvisina kakukweshekana kaya. Unoiona sei Sharon? Inini ndakaitawo mukana wekudzidza from boka ratambotaura nezvaro riye. Saka kumakore ese atakashanda nawo which 7 years ndakatorawo experience ndakawana kubva ikoko. So zvaiko zvinozvi ndini ndinotodzidzisa vanhu zvamuri kutaura zvekuti muromo unofanira kunge wakadai, izwi richifanira kunge richidai. Tawana mukana wekudzidzisa ma-presentation teams, ma-choirs, ma-artists ari ma-individuals anokanda kupinda ma-recordings avo. We also have moments ekuti kana usati wapinda mustudio kuti ugadzirire kuti uite album rako, tunouya tokubatsira kuti unozvifambisa sei. Saka ibasa iropafadzo chaiyo, nekuti kudzidzisa vanhu, kuzvidzidzisa zvakaita zvakanaka. Makarumuka kubva kuboka ramakatanga muchiita naro zvakanaka, asi muri kuenderera mberi muchiimba nziyo. Nziyo dzenyu idzi munodziwanepi Elad?
munodziwanipi munorota here kuti amwe ndatoti pandakarota mbuya ndakabva chokwadi. Nziyo idzi dzedu dzinongobva kwakasiyana siyana. Chekutanga dzinobvawo kwatiri kunyora chaiko. Amai ava vakapuwa chipo chekunyora. Dzimwe dzenguva unowanzwa pamwe usiku vakarara vanomuka kuseni ubata foni urekodha ubvunza unzi hai nziyo yandade yandatongonzwawo pamwe pacho vanogona kunga achisuka kana kuti achicleana mba otomuona uyu atonzi no ndanyora karwiyo kangu pamwe tiri kuchechi pamwe pari kutoparidzwa otobata foni otonyora imwe nziyo ndozvaanoita. Ininiwo handinyanyi kuita zvokunyora, ini ndinoita zveanonzi maimprompt aya ekuti ipapo pamwe ndapuwa rwiyo ndotongoimba zvandiri kutongonzwa ipapo. Mune zvipo zvinoshamisa. Regai ndimbouya baba vataura kuti dzimwe nguva unodai dzimwe nguva zvinouya sei, unenge uchiona chii, unoona mumhepo here, mumusoro mako here, muhana mako here, zvinofamba sei? Ndichakupa muenzaniso wekuti kana ndikakwira ndege panota take off babe pese paita take off ndinopuwa rwiyo. Saka cheto tutambire mudege kane dziwane songorotawo tinongwa unoita nebhuru muimwe nzvimbo uchinzwa maungera nziyo mavoices handione tinongwa kuti ndianenge achimba but kuhope kuone chingonzwa kuti nyora zvakati sekutoti nhasi chaenda tomuka makuseni ndikatomuka ndikatisa rwiyo mufoni. Hakuna kutoti ndichimba wena mungashotere ndanota zvakawanda ndamuka rwero rurimo musoro mangu handina kurukanganwa bva ndavangoti regai ndirise mufoni ndosogarira sekufamba kwenguva uchatiimira zvakwasi muri kuita zvinodakadza. Ndakaona rumwe rwamakaimba rwekuti todada najesu. Sei zvakakosha kudada najesu Ellen? Iyo inonzi todana. Todana yakanyorwa zviri right. Ndofunga ndazoisa umwe DA kuti todana kudaidza Jesu. Rwiyo urwu sezvandambotaura isi tinonyora but tine vamwewo vanhu vanongouya voti ndine rwiyo rwangu ndakanyora rwakanaka ndoteererawo ndonzwa kana ruchienderana nemaimbiro angu towirana nemunhu uya tonyorerana pasi toimba rwiyo. Ndozvakaita rwiyo urwu. Ndoumwe munhu akarwunyora akauya narwo akanditi baba ndiri kunzwa mweya mangu kuti nziyo iyi mwoyo mangu kuti nziyo iyi mukaimba imimi munogona kuibuditsa kudarika zvandingaiita nokuti rwiyo rwandakanyora ndapindana nematambudziko, ndapindana panguva yanga yakaoma, ndokubva ndarunzwa mandiri, ndokubva ndatanga kunyora. Munzwi imomo pane imwe vhesi imwe mamwe manzwi anoti zvirimo mumweya yedu kana todaidza Jesu. Tarira mukati mako mune rwizi runoyerera upenyu. Saka ukapindana nematambudziko usakurumidza kuchema pamwe mauri imomo ndo munotori nesolution yekuti ukangodedza kwaari iye anobva auya okubetsera. Iyo imharidzo yakasimba nekuti wataura zvechokwadi watariri mukuona kuti dzimwe nguva tinokurumidza kusumuka pachirindo. Zvanzi nababa naamai kana tichinge tasangana nemadzudzo ngatiregei kukurumidza kuchema kubvapo kuti hanzi nekuti izvozvo zviri kutishungurudza, izvozvo zviri kutikuunisa, hanzi dzimwe nguva pane rwizi runogona kutibatsira ipapo. Iwe wakaiona sei kudana Jesu? Nokuti munyika yatiri kurarama nhasi vanhu vanodana vakawanda. Kune zvekudana, vamwe vadana mbuya, vamwe vadana mbuya mudhachi, vamwe vadana svikiro, vamwe vadana sei iwewe sevanhu. Ndoziva kuti pandakatarisa muchitaura pamusoro paJesu ndakaona kuti muri muchitendero chechiKristu. Sei zvakakosha kudana Jesu usingadane zvimwe zvese, nokuti munhu unonzwa mumwe munhu kana zvitonzi midzimu yacho iyi yadimbura mbereko
kana udonzanzi mudzimu yacho yandipa munyama yandiramba chichi ndakavaita sekwasekuru vangu asi imimi hamusi kuita izvozvo muri kudana Jesu tiri kudana Jesu nekuti muna Jesu ndiwo mune mhinduro like what baba said muna Jesu ndimo mune mhinduro kazhinji kacho ukaona munhu achiti akasangana nedambudziko omhanya kuda kuenda kune masolutions aya anokasira asina ndinotenda kuti munhu ukapinzwa mudambudziko hausi kuzongowana ansa yako chete iwewo mukati mako mune zvichavandudzwa naMwari uchiri mukati medambudziko iroro kureva kuti patime no matter how long it takes patime yawatora iwe uri mudambudziko paunozobuda uko goridhe chariwanda rinopinda mumoto kuti tigozoti goridhe rapurified pane zvinhu zvakawanda zvinobviswa pagoridhe mukati memoto kuti tizorichiva tochiri admire kuti goridhe iri rakanaka saka kupinda mumatambudziko hakusi kungoitira kuti urwadziswe chete kana kuti uti Mwari hakuna asi Mwari ari kuti uri mudambudziko pane zvandiri kuda kuvandudza mumauri kuti ukweshwe kana wabuda uchaya chapupu changu chataura vanhu vazhinji kuti kuna Mwari anopindura mashoko makukutu echenjedzo erojera kufuka kana kuwarira nekuti mukati meupenyu tinosangana nezvigozhero asi hanzi Mwari havakotsira havavate ndakaona makaimba zvakare pamusoro peZimbabwe sei makaimba pamusoro penyika yenyu nekuti kazhinji Elad vamwe vanhu havazive kukosha kwenyika yavo nekuti inini newe nevamwe vari kuteererana nesu panapa hatina kusarudzaka kuti Mwari dai pamunozondiisa mudumbu ramai yangu ndiisei ndiri kuZimbabwe iyi sarudzo yaMwari sei makaimba pamusoro peZimbabwe maida kuti kudii ndinotenda kuti kuvepo kwandakaitwa muno kubarirwa muno sezvamataura ndiMwari vakatenga vazviona kuti iwewe usabarirwe kuJamaica ubarirwa muZimbabwe une chekuita and ndidi kurega nditaure nechirungu I am very proud of my country ndinodada nayo zvakanyanya kwese kwandinobuda handinyari taurira kwese kwandinoenda mhiri kuvaudza kuti ndiri chizvarwa chemuno muZimbabwe ende ndinodada namo unofanana namai vako izvozvo kudada nenyika yako kudada nenyika yako nokuti kana ukarega kudada nenyika yako udada neyaniko naye vadiwa tari nokuti ukada kudada nevamwe vanokubvunza kuti muri kukanganisa handizvo zvatinodaira kuno handizvo zvatinoita kuno chokwadi kufamba kwatinoita tinonosangana nevaridzi venyika dzavo ikoko vanodada nenyika dzavo ndizvozvo chaizvo saka ndotadza neiko kudada neyangu kana ndakabarirwa muno ndodada nayo ndizvozvo chaizvo zvatinofanira kuti tiite isu toziva kare kunzi vanhu vazhinji vanoita zvokuimba misambo yakasiyana siyana inoimbwa asi vanhu vaiwanzoita sekuti mukanyanyona tsvina vaimbi mukanyatsoona kungozvipotsera vaimbi asi ndiri kuona makabura kavananga makarova masimatsap kana pamunoimba pese ndinoona kana ari madeko munenge muchibwinya kana ari masikati munozvifambisa sei Sharon sei zvakakosha kunge uri muimbi akatsvinda sezvamakaita izvo shoko raMwari rinoti cleanliness is nearest what to God yes saka tinorepresenta kana kumiririra Mwari wacho sei kana tichazi kuti vanhu vari kubva mubako tinofanira kumira vanhu vaone kuti chinamato chinobhadhara vaone kuti chinamato Mwari anotokupfekedza nekukufidha nekukupa chikafu kana uri munhu anototenda muna Mwari so cleanliness is chinhu chakakosha kuti ngorepresentable pamberi pevanhu wakamiririrawo denga handizvozvo chaizvo mashoko makukutu asi tinoti misambo yese ikoko kungotsvinda ikokoko kwakangonaka kumirira Mwari tinokutendai chaizvo vanangu dzimwe nguva ndinongoenda ndichimhanya kuti ndinoda kungotora nziyo dzenyu 2-3 dzimwe dzatakaita asi ndichazokukumbirai kuti mundiimbire Sharon achazoimba yake yaro nhasi kwakaipa mukarega kuimba ndingatoita ndakakunzwa makaimba imwe ndima yandinoziva yeimwe chechi hakuna zita sera Jesu asi makaimba nenzira imwe yekuti yakaumbilidzwa yakaita sei muchitora kana dzimwe
nziyo dziri mumahimbhuku kana kuti munziyo dzenhingi tingadziti ngoma nekuti zvatinoita kana tichireva ngoma inonzi ngoma. So kumba kwandakakurira inini ndakakurira mumba mainamatwa chitendero matauro amaita amai vanondibereka ini vakazoshaya havo vese nababa vaiti usiku tisati tanorara zviya maiunganidzwa togara pasi votanga rwiyo hakuna zita raJesu. Saka irwiyo rwekuti maingoziva kuti usiku every day zuva nezuva mai vanotanga rwuyerwo. Saka rwakabva rwava a part of me zvekuti rwakapinda mandiri zvekuti kana ndichirwuimba ndinoita sekuti ndinonzwa masvosve muviri wese uchifamba. Imo mumba mandakakurira umu ndakakudzwa imo mumahima aya kana ngoma idzi nziyo idzi ndo dzandakakura dzingori nziyo dzaimbwa tichingochinja makereke ukataipinda taitora idzo dzekuchitendero icho totora dzekuchitendero icho totora dzekuchitendero. Saka ndo kwatakadzitora ndosaka tichidziimba tinodzida dzine yandingati message muchirungu yekuti munhu kana uchiteerera wakagara uchiti unonyatsonzwa kuti apa pari kutaurwa nezvangu apa zvinoisa udzamu. Ndizvozvo chaizvo. Aiwa ndinozvitenda. Pane nziyo dzenyu dzakanaka asi mukaona takudaidzai kuno kuchikuva chemhemberero muri kuimba zvakanaka. Ini ndinoda kuti Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuitire nyasha dzimwe pamusoro penyasha, because ishumiro. Munoziva kuti dzimwe nguva unorega kuteerera rwiyo nokuti dzimwe nguva hausi kuimbwa zvakanaka, asi kana muchiimba nekaimbiro kenyu unomanikidzika, unotomanikidzika kuti urinzwe chete. Ndine mibvunzo miviri yandinogara kubvunza vanhu. Iyoyo mubvunzo inotobata mwoyo wangu. Munofungei nenyaya yemadrugs kwese yazara? Tingati kuZimbabwe iriko, nyika yese iriko. Noti hatibhabhatidze chivi kuti zviri kungoitika nyika yese inguva yacho. Unofungei Sharon? Munoziva mama zvinondibata ndichifamba, so unoona kuti mwana ari kufamba musaidi meroad umu ndewechidiki ari kupenga, ende ukada namba yacho ita sekuti iri kuwanda. Ukada kuzvifunga kana ukada kuzvibvunza haungati watova vanhu vaakuroya zverevo iroro here, kana kuti unoona apa madrugs pamwe akatotorwa mwana akatokanganisika njere vaakupenga ende vari kuwanda. Zvinondibata mwoyo wangu ende ndinoshuvira kuti Mwari dai vatibatsira even isusu sevaimbi tisvitse message iyi kune vechidiki vakaita sesu kuti kuna Mwari anogona kukuporesa, anogona kukuponesa kubva mumweya iwowo. Saka chishuwo chedu kuti every time patinoita kana maconcert nababa tinowanzotora day rinonzi holiday youth kuti watu vechidiki ende kazhinji kacho maconcert atinosepo ndeye free kuti vamwe vanogona kuti handikwanise nekuti kuri kubhadhara. Tichitaiwa uyai musina kubhadhara muwane mukana wekuti tikuudzei nezvaJesu anogona kukuponesai kubva kune mweya iwoyo. Ndizvozvo ndinofara kana vachiuya nekuti vamwe vacho vanobva vatanga tiri maghetto youth, tiri maghetto youth. Ko maghetto youth havasi vanhu here? Inzwaiwo zvakanaka izvozvo. Iye madrugs kana uda kuwedzera unogona kuwedzera zvako, asi wako mubvunzo wanga uri panyaya yesocial media. Munondo unoita seunobaya kuviri, unocheka kuviri. Unoiona sei? Ine zvayakanakira, ine zvayakaipira. Iwe unoiona sei social media? Iyo yemadrugs mai vataura ini semufundisi. Unenge tinototi pese patinoita maconcerts edu tinotowanawo nguva yekuti tinotaurira vechidiki nokuti ndo vakawanda vanouya vachionawo vamwe vadiki vane chimiro chakanaka. Let's say no to drugs. Chinhu chakakosha. Isuwo sevechidiki vakationawo sezvamataura vanokurudzirika kuitawo zvakanaka. Social media yakanaka uyewo ine zvayakaipira. Inoda kubatwa neuchenjeri hwakanyanya. Isusu upenyu hwedu naamai tinorarama upenyu hwedu hune chekuita nemhuri yedu husiri pasocial media, nokuti ndo makuriro atakaonawo ana mai kana imi
hatina kumbobvira taona baba kana nhingi vachivhura dhoo remubedroom mavo vachiratidza vaenzi vari kudhaini kuti uyai kuno muone mandinorara. Handina kumbobvira ndazviona. So kwatiri yakanaka itu yatinogona kushandisa isu kana kuti yatiri kutoshandisa kubuditsawo zvatinoita, kuimba kwatinoita, tu yekuwana naye mari zvataurwa namai, itu yekuspreada iyo message iyo yekuti siyanai nemadrugs, ituwo zvekare yatinoshandisa kuparidza evhangeri kuti vanhu vaitirewo zvakanaka vatendeuke. Saka asiwo ine zvayakaipira, ukatadza kuibata zvakanaka unopedzisira vanhu vasingachakunzwisisi kuti dziri mushemushe here, zvese zviright here, izvi hazvifaniri kubudiswa, izvi hazvifaniri kutaurika izvi pane vanhu. Mashoko makukutu echenjedza tiri kupiwa naElad naSharon, vaimbi vane mukurumbira mukati menyika yedu yeZimbabwe. Tiri kungoratidza nyika kuti tinavo kuZimbabwe, nokuti kazhinji kana vanhu vachitaura pamusoro pematarenda vanokanganwa kuti kuno tinavo, saka tiri kuvaburitsa pano. Wataura zvakanaka, chenjedzo iri kubva kuna mufundisi, kuna minista, vari kutaura kuti social media haisi yekuzviyanika. Kana tiri kutaura zvinonzwisisika, hapasi pekuzviyanika, hapasi pekuyanika vana, pane zvinoda kuendapo, pane zvisingadi kuenda ipapo. Saka ndinoda kuti Sharon umbotanga wambondiimbira karwiyo kako kana zvichibvira, kana kuti pamwe unenge wakakachengetedza here usati waona ukaburitsa, handizivi kana zvisati zvaita unoti aiwa mai zvisati zvaibva, then totsvaga rumwe rwiyo. Ungade kukaburitsa here kaimbika mauri nhasi? Kaimbika mandiri ndakakanganwa asi ndinogona kuimba imwe. Aiwa, saka tochitsvaga yamunogona kuimba nababa. Motsvaga yamuna. Ndoziva kuti dzimwe nguva ndinombozviitawo, ndinonyatsorota chinhu chandinonyatsoziva kuti handimbochinyora nokuti ndiri kuchiziva, handimbochikanganwa, asi zuva rikangoti vhu chaenda, asi chinozodzoka. Saka rwiyo rworo ruchadzoka kana rwadzoka. Vadikani, takamirira kunzwa karwiyo kane mukurumbira. Regai ndipe kutenda kwakaperera kune Wamambo Space Creatives vakatigadzirira musha watakagara uno. Chinyararai munzwe, nyatsodekarai, munzwe kuimba kwaElad naSharon. Tambenge tichingotaura mwachiti ngavachiimba kani, chidakadaka chekuti ngavachiimba havo vakuimba. Ine ndichanyarira zvangu kunyange ndichiziva nziyo dzavo. Sarudzai munongoda. Fare moyo wangu una Yesu, ndiye ari parutivi wangu. Fare moyo wangu una Yesu, ndiye ari parutivi wangu. Misodzi anapukuta, ndiye munyaradzi wedu, hapana chinotikurira naye Jesu. Misodzi anapukuta, ndiye munyaradzi wedu, hapana chinotikurira naye Jesu. Kamurume kabuda makurukuto ndinokushuvirai nduramo, ndinokushuvirai zvakanaka mukati muupenyu hwenyu. Rambai muchiita mari dzoidzodzo. Ndinokutendai madiwa vatariri nevateereri. Munoona seiko imimiwo munogona kuita ndima yamungafungi kuita nemudikani wenyu, haingave yekuimba, haingave yechi. Sarudzai ndima. Zvinogoneka kunge murume nemukadzi vachifadzana, vachishanda pabasa rimwe chete. Munogona kuenda kunosevenza kwakasiyana siyana, asi imboitai chimwe chinhu
chamunoita pamwe chete, muone ushamwari hwenyu, kusimba kwaunoita, muone kudanana kwenyu zvakunoita. Asi munongozviziva vadikani kuti kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri mumaisamba pachikuva chemhemberero panouya nyanzvi dzedu, chiringazuva chinokwekwedzana nesu zvakanyanya. Asi hatigoni kupedza chikamu chino tisina kutenda dande mutande yatipa masaisai ekuti tigone kukurukura nepasi rose nedande mutande zvaendeka. Mike Samba Show is powered by dande mutande. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsuka chikakwata. Ndinenyu Dr. Rebecca Chisamba.